Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Baba ndiriwai, baba ndiriwai akatuma, baba ndiriwai yakatumwa, baba ndiriwai, baba ndiriwai akatumwa, baba ndiriwai yakatumwa, baba ndiriwai yakatumwa, baba ndiriwai yakatumwa. Baba Makadi. Sinani baba Makadi. Tototi Makadi ni mutsa baba. Mwari vari pakati pedu. Vanoratidza simba rekusanganisa isusu tose. Nekusanganisa nyika. Zvinodadisa. Tinotenda. Ini ndinoita madzibaba nyasha dzashe. Kumusha ndinobva kwaGutu. Masvingo. Pamupanda wanapo. Muraini rinonzi rekwaMapeo. Ndo village tingati ndiro rasekuru vekutanga kuzvarwa pamwe chete nababa Vengai Muzenda. Vachizozvara mai vangu vaMuzenda. Anonzi Tsivai kana kuti Yeukai nyika. Ini ndini first born 1983 13 March. Yazi 30 November. Kupera kwerukore. Ndokuzvarwa kwangu ndibva kuTumisheni. Zvinova zvinhu zvandinonzwisisa kuti pakati pekugara kwandaita ndiri mukati mekukura kwangu, handiri munhu anga achingofarira zvekuita zvetraditional. Kuti yashiri kuita zvemariva zvakawanda unoraura. Ndiri munhu anga achiita mitambo yekutamba nemhuri dzakati wandei. Kubva kwana Toma kwachiri kure pamwe chete nekuna Dzinoreva, munova muvillage yandakagara zvine mukurumbira wenhoroondo yekutanga kunzwa kuti ndine kutumwa kwandiri kuitwa ndiri pamusha wandaigara. Pamusha apo panonzi paJulius Nyikadzini nemudzimai wavo vanova vakatichengeta kubva pakurasikirwa nababa vangu. Ndichiva munhu anga achichengeta mombe nekurima, semunhu anga achingofarira zvekurima zvizhinji neaction yandaingoitawo ndina mai vavo. Vaingondifarira kusvika vandisvitsa kuna murume wavo. Kati ayo tine mwana watinaye ari kuchengeta kumusha. Pandinonomienda kunomuona ane chichemo chekuti ndodaenda kuchikoro. Vati imimi chiregai kudi kuchiita kuti mozotsvaga mari yemukomana wandichatsvaga. Indinomubhadhara nekurima kwandiri kuita muriwo bambaira nechi nekuti ndindabata musha. Kureva kuti pakati pemusha uyu ndakanga ndatoovhateka futi. Zvinova zvakasvitswa pana Sabhuku. Vadzinoreva kuti zvese zvamuchange muchiita nemwana ndiye wandasiya pamusha. Zvinhu zvandaingofarira kuramba ndichisumudza urimi rwandaibata huchiburuka. Ndikabatana nemurume anonzi Kuwirirana, aiva mukuru wemabhazi. Akandidedza paPrasburg. Akati ndezvipi zvakuda kundiratidza seziva yako, ini ndizoenda newe kuna baba Mugabe. Ngataura izvozvo. Ndikataura zvakwa Mugabe. Ndiri pano kuno kwaGutu kuno. Hazvina kunditorera nguva. Ndichiita maprogramu ekuratidza kuti ndine ruzivo pakurima nzimbe. Ndakaita nzimbe zveshuwa. Nzimbe dzikaonekwa. Akafara neni. Akazonditsvakira basa rekuupholstery. Ndiri kuindustrial. Ndichigadzira masitsi emotikari. Handasangana nezvakawanda, mabhazi and so. Kolabhu iroro ndakarisimudzirwa kubva pamusha pandararama nekugara. Ndichibva muuranda mumusha wedu kunova ndo musha mandazvarirwa kana mandasiya ndakapakatwa baba vachishaya. Mandakasara ndina baba mukuru namai guru variko kumusha.
mukunzwisisa kwavakandiita vakaramba vachisimudza basa rakanaka kune sabhuku vandainge ndichigara navo. Sabhuku ava vanonzi vadzinoreva ndakavasvitsa nhau yekuti ndingaita sei kuti ndione baba vavengai Muzenda. Ndinoona vazhinji vane dambudziko rekusada kuti tizive ukama hwedu. Inini ndatumwa pamasondo maviri andakwira gomo reSvikire. Ndasvika mugomo reSvikire ndikanzwa nyoka yanga yakatandira nyika regomo ichitaura mazwi, asi mazwi anga achibuda patsoka mbiri ndichifudza mombe dzekwaDhewa. Panguva iyoyo bhuru rakanga rakatarisana nemusoro weRowambira ndo rakarohwa neRowambira. Ini handina kuziva kuti Rowambira yaitorohwa bhuru. Ndakadzoka kumba kumapasti 4 kwakuenda nguva yekunovharira. Bhuru rakazoonekwa mangwana kuseni rakatooma. Inova kuti nyoka yegomo iri rekuyera maifanirwa kutofa munhu, asi makazofa mombe yandaifudza. Muri kuona ndokudzokera kune vari mombe nyoka yandasangana nayo mugomo ihombe. Asi zvakazoshamisa ndikuona bhuru riri kunzi rakarohwa neRowambira. Asi mazuva ndakaudzwa ndichinzi ndiende kwa baba vavengai Muzenda, anga ane nhau yemuti wakasiyiwa kumasvingo. Ndaifanira kuti nditsanangurire utungamiriri hwenyika nana mai Mahofa vese panguva iyoyo. Hapana ukuru hwakanga huchitsanangurwa. Handina kuwana akanditungamirira. Ndakataka kutoitirwa hasha sokushaya nzira yekuti ndichataurei pamusoro penyika ino. Ndakabva ndava munhu akanzwisisa kuti amai Jessica ndambuya vakanzwisisa nhoroondo yeupenyu hwangu kunova ndokwandakafudza mombe. Kwava china amai vaiti munin'ina wavo ainzi amai Akusili, vakanga vakasununguka kutaura neni. Ndakavazivisa zvese, vakati ngatichiendai kwaambuya uko toda kuti tichinamata tese. Ndaenda newe kwamufundisi kwaMunangagwa kuti nhau iyi yako isvike zvakadii. Asi kuna president kuna vice president vaMuzenda handina kusvika. Asi nguva yandakazonosangana naMuzenda ndakange ndotsanangura nhau yekuti ndatumwa kwamuri kuti imi mundisvitse kuna baba RG Mugabe. Ndinosvitsa nhau yegomo reSvikire remasvingo eJeriko. Pane nhau iri kukanganiswa kuvanamati pasi pezuva. Nhau iyi yakabvira pagomo reSvikire. Panova ndo pane tsoka mbiri dzanehanda. Nyakasikana akatumwa nemhepo kubva kudare reTanganyika, Malawi, Mozambique. Mukati mekufamba kwedare remhepo yanehanda harina kufamba pamutumbi mumwe chete. Rakapendera nyika yese, national wild harina pasiri. Nokuti nehanda Nyakasikana achifamba ndichinotora nhoroondo yenyika mugomo iyi. Akasiya dare ari munzira achibva adzoswa kunzi chidzoka kunyika yechiyera, upararire futi munyika yechiyera, uratidze umambo hwaamai venyika. Ndobva vakadzoka vonosangana nemuti unonzi mutondo wakasungirwa nehanda. Unova ndo wakasunga chipo chepfuma kuti tishayiwe mashizha, pfuma iraramo. Handiti? Ndipo pazviri kutangira pamuti unonzi mutondo. Mutondo muti wakachengetwa nevairashiri pamusha pandabva ini. Unokumbirirwa kuti hamungagone kuenda nenyika. Isusu takavhuwa mapano ndiri bofu, ndisingaoni, musingazivi chokwadi chedare remavambo. RG Mugabe vavengai Muzenda, magomo ataifamba kubva Svikire, gomo reMupago, remisheni, kurova tiri murwendo. Ndobva kuti misheni paya. Ndikanogara ndichitandara nemhuka huru dzinorarama mugomo regutu misheni riya. Kusvika ndazonogara pamuvillage inonzi yekwavhondo, ndichitanga kuita
basa randakatumwa enda unoita nhasi uno vari kuti maboiler making kuweredha ndikaweredhera chikoro cheDeura High School kuti Mission High School nemamana kuti CPS ndiri contractor wemadesk emaschools ndichitraina ndikasumudza kunzi chibva nzvimbo inei izvi zvatokwana sekuratidza kuti watova replacer panyaya yechikoro watomirira kuti dzidzo ende mberi chienda kumaini ndinova munhu akatadza kuzadzisa zvakare futi kusangana nemukuru wenyika kusvika ndatozonyora gwaro pakugara kwekutungamirira baba Idi Mnangagwa ipapapa zvinotadza here kuti ndisvitse nhau iri kudiwa nekuti baba ndichinopiwa dare mukuuya vapiwa dare renyika riri remakombwe kutsigisa hondo ndomara vapirwa andakaitwa svika ndichitanga vanodzidzisa madzishe ese kuti ukwanise kuzosangana nemutungamiriri wenyika saka kubva kune ana mambo Marange ana mambo Makoni ana ivo ana mambo Nyashanu ana Vagutu pa42 brigade mapurisa enyika ino padefense pastate house nejira irori ndinoti ivo Mwari ndivo vakaita kuti zvidaro kusvika ndasvika pakuudzwa kuti ndichipikisana nemapurisa nehurumende nekugadzwa kuri kuitwa maorganizations hapana chinhu chakaitwa nyika ino chandisina kueresa handina muprofita afamba nyika ino wandisina kuzodza mbiri akazorasika ega ndiri pasango regomo reShavarunzi iye Jinimbi ari kunzi akafa akanzi akafa nechifambi akadini kwete dare rake akarasika ega dare rakanga riri pana Jinimbi nderekutungamirira vechidiki papfuma yenhaka yatakapiwa yechiroto chedombo shava pakabuda dombo regoridhe ndindakaenda ndikati murume kuti uzondiziva uzopupura mangwana hande pachera chei wozochengeta baba naamai vako kana ndasvika wozondisuzukidzawo chekutangisa kushanda nacho Jinimbi akandirasa ndini musondosi waanzira akaprofita anzira kuti vapinde mujeri kuti baba mbiya yamabata iyi imbiya inopisa padare randiri kufamba naro hongu ndiri mudiki pamutumbi asi mbiya yamabata iyi pana amai vakazvitakura mapinga nyika yese imuri munzira yechokwadi matobuda munzira saka kuti muone kuti mabuda munzira regai ndikutsanangure dare sechimiro charo ndiri paseke ndisati ndanotura dare kumba kana kukumura mbatya dzekutumwa baba maakusungwa zuva ranhasi baba muedzi wamatatarisana nawo ndokupinda mutorongo akatsanangura nzira akati mwanangu ndini ndakakuzodza mbiri ati baba kana murimi nesimba racho muchaenda naro mujeri pano muchatadza kusiya ungano ini handisi chakwanise kumirira mbiya yenyenyedzi pano ndichiponesa hwai imi mune manyepo muri kundibatisa mbiya asi imi makasviba vabanzira vakaramba havana kutora nguva kuti vazonobatwa vachisangana nemusikana akanga nemazamu akanga atsanangurwa namadzibaba Nyasha sekutsanangura kwandiri kuita nhasi ndichinda paelo ndichibva ndaenda kumamakoni ndichinosiya kumapurisa akanga aripo kuti nhau yekunamata pamhiri pana aduri apa ndaganhura handichauyi futi kuzoripota kuno kuti ndiri kunamatira iro guta rasviba ndobva ndakatakura mbiya ndoendesa kupi Penalongo kuno vanhu baba vamakururu panova nedare repahodzi ndobva ndakanodyara mbiya yaMozisi unoona ba saka mudare rese rezvandonzwa kuti nyika ino ine varombi ine makurasika kwevakarasika kana watumwa kunotenga chingwa enda unotenga chingwa
wodzoka nacho. Asi ukatumwa chingwa womboenda wakadai uchadzoka usina chingwa nekuti mari yacho uchaidya. Mazwa. Saka pane vakadya dare. Vakamedza dare. Muri kunzwa baba? Ndikupanza. Rekutumwa kwatakaita tose nekutuma kwandakaita vaprofita. Indakatuma vaprofita. Hakuna muprofita ari pasi pezuva asina kubva pandiri. Vakaenda kuPoland, vakaenda kuAmerica, vari kuNew Zealand, vari kupi, vari kumakungwa, vakaenda kuchitsuwa kunotsveta mbiya yenyika ino ndini. Asi chinondirwadza chinhu chimwe chete chokuti nyika ino sei isina chokwadi chezvinotsanangurwa paredhiyo kuti tiri kuita zveheritage, tiri kuita zvezinhata renyika. Zinhata renyika ndogombwe. Heritage izita revarungu. Kurasiswa kwevatema. Indiro dzidziso yandakapiwa bedzi kuti pakati pezvese zvawanda kutuma mwanangu enda unogadzirisa nyika. Ivo baba vamunangagwa vasati vatogara pachigaro vaifanira kutanga vatoona ini ndovapa nzira yekusvika kumusha wamunhu Mutapa. Manzwa baba? Kuna makuva enyika ndo kune dziva revarambwi ana murambwa rinogezwa ushe hwenyika. Ndo munobva simba radzo yedare kuti chipi nechipi chaunoita sababa Robert Mugabe. Mbiri yedare ndakagara ndiripo ndikazodza mbiri vakaenda ndikabvisa simba kuushe waida kuzvikudza nekunouraya nyika. Hakuna tsaona yakaitika isina kuprofitwa kana kutsanangurwa neni. Yepamutare yaTendai ndandiri paSowera Edborn Bagutu pamusha waNyashanu. Vanova ndakafamba navo vakomana ivo vanonzwisisa kufamba kwangu. Ndikati varume kune tsaona yamira asi tigere mumba muno. Chirega ndinoteura ndiri paSowera Edborn. Tiganhurechi tsaona iri kuda kutoitika izvezvi. Hapana kutora nguva refu 12 tenda radona. Ikave nyika yese kuziva. Ndikatsanangura kuti mbiya yetsaona iri pai iri muchivhu yadonedza ropa pabhazi ratenda yanyengeterwa naEdborn. Haasi sina dare uyu. Mapurisa nemasoja batai munhu upi nguva iyi. Hapana akaita reaction pamusoro pekutorohwa kwatakatoitwa nevakanga vachinzi vasondose vakanga varipo kuti ndisataura navo. Yekuti tsaona yenyika yanga yatasana nenyika idi imire. Asi paSowera baba Edborn nekunzwisisa kwandinoita musangano weZANU-PF kuti ndiwo unopasisa machechi ese kubva kuofisi yakachengetedzwa. Hapana chatakaona chairatidza kuti vakatumwa kunosunungura nyika. Vakaratidza kuti vari kutenda nehondo muvanhu baba Edborn. Haasi siri muprofita, haasi mutumwi, haana uzodzi hwaainawo. Ari kutotsvaga pfuma. Ini kutaona musina chirimo baba kudai. Handina kunzi nditsvake pfuma asi nyanzi rongedza pfuma yako izodyiwa nezviuru zvevana. Munonzwa baba? Ndikupanza. Ndo mapiro andakaita chipo. Zvikanzi kunyangwe nemukadzi chaiyo akuramba asina kukunzwisisa musiye. Iwe enda mberi nekwauri kuenda. Mufananidzo semhuka yamira munzira. Iwe unongoslowa down. Yodarika. Chiedzo ichi. Saka ndangoslowa down panzira yekutsvaga murandakadzi anozopikisa dare riri mandiri. Nekuti vese vakandiramba. Vakaita kuti nditorambiwa nevana. Ndichitonzi ndakafa. Mwanoti ndopenga. Kuti ndisave nechandinokurukura mumhuri kwangu kana kuti kuvabereki vakasara
zvinzwisisike kuti chii chiri pandiri zviri kuramba. Saka zvinondirwadza kusvika pakuti zvinotodya muko yemuteuro ndongozonoti. Nokudaro mutungamiriri wenyika ino iyi akazodzwa mbiri zviri pachena kubva kuna She, akazvitadzira ega ndibaba vaMabhiza. Kufa kwakaita vaMabhiza ndipo patakaita chiteuro pa6 chekuti baba Makonadari hamusisina rwendo asi chasara kurasikirwa. Ndikaprofita baba vaMabhiza vachida kundipa chipiko chembiya, ndikati kwete, handifambe muchipiko, ndinofamba munyenyezi yakapenyera nyika pasi pezuva. Izvi zvamakatumwa baba izvi makundikana, kunyangwe nechipfeko chekuzonotaura nekusvikirwa nezvi wakundikana. Ndopatakanovhura sowe repaganiwa pamagama ndichiti pano ndopandava kunodimbura dare rababa Bishop Mabhiza. Hakuchisina kwaachaenda, Zambia ndasunga, kupinda sunga, asi ndakuda kuti ndigare pasi nevanzwi venzwi nepavakapedzisira kunzwa inzwi kupinda mavari, kwete kusara vachinyepera vanhu. Baba Mabhiza vakanditurira vasondosi, kwete kuti ivo ndinamate navo. Ndobva vadzokera mumba pano paganiwa pa pana Bulaya Road. Chiero chembiya chemurume akatumwa na baba Mabhiza ari musondosi ndiye akaperekedza mutumbi uno kuenda kushamba kunotanga kusimudzira basa reutungamiri hwenyika. Nanhasi baba ivo vandivaziva. Vakazodza mbiri yekuti chienda unogadza chipo cheumambo hwekwachakanyuka kwamusiwo. Ndini ndakasiyiwa pabakatwa renyika, ndini ndine bakatwa rinonongedza zuva richimira. Ini pano ndini ndine tsvimbo inoita zvese kwete iyi. Iyi ndeyerutsanga, kudyarwa kwechiera chichizobuda zvinofananidzwa nembiya ikafushirwa apa ichiera. Pakupedzisira kwayo dhaga iroro, mudhaga imo munotobuda chini, haichaonekwi. Ndini muti usina zita. Muti webhoera uyu, kutaura kwawo, kufamba kwese kwawakaita nemakombwe enyika. Dare richisirwa vaira moyo, vaira nyati vachisimbisa dare. Zvichienda kwese vana matema iyi nenzira yedare kunosiyiwa kuti chataturika nechavezwa chii, ishiri netsvimbo. Shiri iri kupi? Ngatizive vana veZimbabwe. Shiri yenyika haisi chigadzirwa chanhasi chabva pazvicherwa izvi. Ndechemuti utori paRufaro Stadium netsvimbo yacho futi. Panova nedare guru renyika rinofanirwa kuti rizivikanwe kuti tizorodze mhepo yenyika ino mavambo. Yana matopozi munorima matopozi. Guva rasisi John Rhodes ndakasvitswa zvisina, mvura ikanaya nemhara dzikaungana, nyati dzikaungana, tikapinda kusvika paguva rasisi John Rhodes, kudzoka paMambo Masuku kuti mambo ndati ndipinde mumuzinda risati ndatsveruka. Vakati ngatifambe kusumudzwa namambo kuenda ikoko. Akanga ainzwa nhau yakanga iri yasvika muguta. Tikaenda panjelela nhau yamunya, kuti munya asvika pakudai achinetsa panova pakwekwa. Zvinhu zvinorwadza mavadikana, ngatiisei chokwadi pachena. Ndicho chandauya nacho. Toda kuwaridza dare guru riri rababa vaMicho.
nababa amapondera nezviri kuda kugadziriswa nzvimbo yeMacentral, nzvimbo yeManicaland, nzvimbo yeGogwe South, Gogwe North, kubva kuna Mambo Chireya, Mambo Nembudziya, Mambo Makore naGumunyu kusvika murwizi runonzi Sanyati. Tabva kwadzapasi ruzhinji rwenyika yese rwaziva mhuri yangu nekuti kune mwana wandakaturika dare risingakochonoke zvachose zvekuti miteuro yese iri kuitwa pasi pezuva ndinoseka. Hakuna anokwanisa kuvaka zambuko remiteuro achiswera achiunganidza vanhu kumabani zvisizvo zvandakadzidziswa nababa kuti enda unozodza mbiri. Chavari kugarira kumapani chii ndozvasumudza chihure. Manzwa baba? Tukupanzwa. Nyika ino chinhu chauraya zvinhu zvese isiri ofisi yapresident. Yakutoda muoni ofisi. Zvino ndauya ndibatsirane nevana venyika. Kugara nekuripirwa kwemireza iyi hazvidiwe zvakanga zvine dare nababa Micho. Ndiye mubati wedare remhondoro nemakombwe enyika ino. Ndiye akaturika vaprofita simba remavambo achizozodza mbiri yesimba pamutumbi uno kuti ndizosara ndiri bakatwa reutungamiriri wevana vevatema. Runza baba? Tukupanzwa. Baba Micho pakaita mhikisano dzeukari hwokuda chii utungamiriri hwebasa remweya isu tisina kuzvarwa pamwe chete. Zvimwe chete nokuti ndinganotora chipo chaMunangagwa ndochishandisa kuva mutungamiriri chachivengwa chaMuhadhi chaMatuke. Ini ndinoshanda nechangu chinokonekitana neleadership kusvika palast extent yekuti ngatiendei mberi nenzira iyi. Ndo panotangira heritage, kwete kuti ndimanikidze chipo kuti ndifacilitate muprogram isiri mandiri. Aiwa kwete. Ini ndinofamba kufamba kwandinenge ndichinzwisa ndo zvimwe chete zvadaifanira kuita kubva kare nakare. Tichinzwisisa kuti ndiri kuenda kubasa. Basa ririmo papa muno munyika. Ndakasunga zvechokwadi. Ndikaenda kududzira vana veZimbabwe. Basa reZimbabwe zvirwere zvese takavhurira. Nokuda kwoutindi indakatukwa ndikarohwa ndikavharirwa mujeri. Handina mhosva nenyika ino. Chawagona ndakapinda. Handitozivi chandakapindidzwa nemapurisa enyika ino. Vamwe vanongwatori vanhu vanenge vakamwa akadhakwa anongova overrated angoita nemaimotion nekumba kwake anouya kukuitira mushure wakapfekera gemenzi rori chichi ndiwo uri kukwedzera zvinhu zvakadaiwo zvapresident. Ndashayiwa chimiro chenyika. Ndikaenda kuIndependence kuGogwe North ndikabatirwa paGogwe ndikabvunza mazabhuku ese namambo iye Nembudziya ndikafona ndapa Nembudziya ndichienda kuendeswa kukembi 7 days. Treatment yangu ndiri kushaya kuti iri kubva 7 days handina kunwa mvura nokudya sadza kusvika ndazoweta nechigubhu chakanga chiri mustation kuti ndimwe mvura yaibva mumuviri mangu. Zvinhu zvokuti ndozvibvunza kuti nekuzotobvunza iwe chauri kugarira mustokes mumwe nemamwe mapurisa mushure menguye ndatsanangura zvinhu zvinoramba zvichindirwadza nematambirirwo andaitwa nyika ino. Zvokusvika pakutomboti ndigai ndimboto chimbondibvuriraiwo pfuma ndimbotiza nyika ino. Ndikabva ndaenda ipapo ndakanga ndabatwa neukasha husiku nekuti nguva iyoyo nekuti ndadzichienda ngono pfungwa dzadzangoti chingwenda unobata panodhingura zvese. Ndara mvura inonaya nyika ino nematakagara muno mumwese zvinoparara nguva diki. Itsitsi dzakatoburuka. Baba Micho vakati
izopaza kunyangwe nemadhemu ese, paza kunyangwe neguta racho risare riri flat. Mota udzimise dzese nyika yese uzviradze kuti uri mwari weAfrica. Haudi zvinonaka zvinodiwa nevazhinji, asi unoda kuti nyika inake izova nemufaro newe uchigara futi pai mairi. Ndiro Jerusalemu rakatsidzwa kupi? KumaCentral, rikasiva riri dare reutungamiriri revanzwi venzwi raifanirwa kunge rakasvitswa kune mutungamiriri baba Idi Mnangagwa kuti baba nauye 6 million votes, akaita kuti 6 million votes iende pamberi pemutungamiriri nekuchido ndiani? Nhasi ngapupure anokwanisa kuva nemuteuro unopupurwa nemhondoro dzese nyika yese kuti 6 million votes nyasha dzache project ichivhurwa concession. Ndo pandakaita muteuro ye6 million votes. Munzwa ndichuya chinotsidza paJongwe kuti Jongwe harife rakati rakarohwa musoro. Kufamba kwangu ndo kufamba kwane handa nyakasikana. Pane hondo dzese kunana Penhalonga kwese mapanga nemapanga anotobuda agosarira apa. Futi dziri kutouya ma119 totodziverenga kuti iyi futi yakamira so neusiku. Asi ruchengetedzo rwenyika chavhurirwa ndezvakaipa. Futi dzaitoshamisa baba kuchine shoti yemapurisa ekakiye kuti iwanikwe iri kunharaunda. Zvafumuka, tafumuka vana veZimbabwe. Ini ndakatumwa kuchengetedza mapurisa ndichivaudza zvokuita. Maleadership ese, madispo nemapropo vanondiziva, nemakenel nemalieutenant. Ivo baba Monda ndakatoti zuva rekuma-past 5 rumuswesana ndikati rekamboenda unoona mudhara. Ndikakumbira security maelebhareta pagedhi. Amandokumbira ndibopinda ndimbonoona mudhara. Chii? Hapana zvimunetsa. Ipapa pamazuva. Hapana chinondityisa kuti ndiende kumukuru wandiri kuda kuti ndiende. Ndinotaura naye. Kumazuva ndichifamba. Nhasi uno ndiri kuda kubuditsa chokwadi chekuti sei president vaMnangagwa vachiiswa maprotocols akareba zvokusvika pakupedzera watorasa tariro yokuona president wako kumuudza chokwadi chezviri kuda kuitwa nyika ino. Hama wadikani tiri kudzvanyirirana. Midzimu mhondoro dzachema dzapotera kuvana vakasiyana siyana. Majournalists vaenda vatevera, asi rubatsiro rwacho chairo runoita sekunge kubuda paredhiyo kunoshamisa kana paTV kana paTwitter kana kuti papi kana pamedia. Asi chiri kudiwa kuti iwe ubudire chinangwa. Ndo saka ndakaimba rwiyo rune chekuita nehunyika naLeonard Shakati. Gona reupfumi dikita kushinga wopeka dzina ndima machewe wotozvipira kuita chero chinokupa kuguta iwe. Ndiyo nzira ndakasarudza yekutungamirira vechidiki mubasa remweya. Saka vaimbi vese vari pasi pezuva nevaprofita vana baba tiri padziva raijorodwa baba RG. Anojorodha RG ndiani? Baba Mnangagwa wachiri kukwekwe ndichigara mumbizo mavheni, pinda pamavheni pachikora. Handina chandisingaverengi kusvika Shurugwi pamberengwa police station ndichitsanangura nhau yekuti ndichauya ndogadzisa nhau iyi. Asi nokudaro vana veZimbabwe tiri kumashure pakunzwisisa nhoroondo nechatakapindira mumabasa. Hatifaniri kuva nemadivhizheni anodarika 3. Kana atowandisa anofanirwa kuwedzerwa nemaviri okwana 5. Hatina chimwe chinowedzera. Kana ari maorganization enyika hadarike 5. Nokuda kwei kune dare rinosumuka kunharaunda dzatigere.
tinoriverenga sedare renyika yese kwete mumaguta nedzidziso nemaguta kwozoti kumaindastry edu kuti asumukire hazvina mazita izvo kumaina hakuna mazita hakuna kuchichidzirana maini yese ndakavhura migodhi inokwana kuita nyika ine yandoda kutongopa hangu vakuru vese inokwana kuita 61 maini ende zvisina kana nharo ende kana ida kudzima ndinodzima ndichida kuweza noizi kuti ngazvivharane ikoko pano pajumba pamazova imaini yangu vese vari kutopikisa nhau yezviri kudiwa kuti zviitwe nekuti information haisi kusvika kwavari kuleadership ine kuMarch Central senhau inofanirwa kufamba nekuti tikasvika kuna mambo chiweshe mune mapurisa vanoteedza navakuru venyu ko nhau iyi sei maipfimbika kuti isvike kuna president ndiine vana ndichikurukura nhau yezviri kudiwa kuti zviitwe muno mumazowe nechandakatumiwa kuti ndisunge pamuhacha uyu uri mualpha and omega ini handisi wanhasi kumazowe ndakatomwa kubva 2013 vairova vaituka ndirimo mumazowe asi vazhinji vacho ndo vakapedza nokuurayana rega ndikutsanangurirei kuvabereki vese venyika yeZimbabwe munhu akatadzirwa nemakorokoza aisafanirwa kuti atadzirwe ndini ndakayambudza vana pachinhoya ndikamisa hondo kuti vana vasapfurwa nemapfuti nemapurisa nevamwe vakanga varipo pagaikapo ndikasvika kwekwe ndikamisa mari yepamugodhi nokuda kwokuti dare rakanga rava nekufungirana wandinotenda baba nekusingaperi ndiSimba Stars ndikatarisa ndine mwana wandakatumwa wekugokwe North anonzi Fungai naAmuli ndakavasiya kuPenalonga tatumwa nenjuzu dzekubva mudziva ripi remazowe chienda kuManicaland unoona mambo Mutazi kwa DC nemasabhuku ake ese nakansela muende panzvimbo yesango rine mabhonzo handiti igomo reumambo rakachengetedzwa umambo mangani makomo nemakuva unoziva yeumambo ndikati akawanda shuwa here mwanangu ikati hadzichinda kwamambo Mutazi ndakasvika ndikanononga goridhe ndandisina kana mari ndandisina nayo yekutofambisa yekutobva kwaMutare kwacho asi ndakaenda kubhodha kumuganhu wenyika ndikaperekedzwa nevakaperekedza vakanga vachinzwa nhau vari madunzvani amambo Mutazi tikaenda kanononga goridhe nanhasi riri pachena kudai ndikauya paPenalonga papolisi vane utungamiriri nezvigaro sema-MP makansela nevamwe vakadaro nemaministers vane uori vasingadi kubuda pachena baba ndinorwadziwa nezvakaitwa paPenalonga iri nhaka yevana yandakapiwa ndikaona papiwa futi maChina nhasi uno panova nenhaka yasarira kuti izvozvi mukatonosvika vanokudzai kuti baba ava vakarara pano mazuva mangani ndichinetswa nenjuzi yeMutare kuti sei vana vachichema iwe uripo asi ndiri kushaya rubatsiro. Penalonga police station yakatadza kundibatsira ndikaenda kuprovince ndikaona madispo nemasuperintendent vakatadza kundibatsira kusvika ndatonzi iwe watova musungo pasendero Mutare andayo kana muchinge muchigona kusunga ndokupai 5 minutes musunge muise makavu enyu kana ndavinga mhosva pano indavinga uyazopupura dare rechi nawe andiri kutsanangura ndeyekuti akakanganisa wese ngaabvume kugadzirirwa ungave mupurisa ungave musoja ungave muex-police ungave muhameno wakashanda kupi yava nguva yekuti dispo ndikubatsirei pamuri iye zvinezvi muno musakubva kunosvika kuHope House mune mabhesi mangani munoziva here zviri kuitika zvese saka ndichinge ndafamba nepakati apo ndasangana nezviripo moti
kana azouya asanganetsawo naiwe isecurity yenyika iyi. Ndakasvika pakusiya chikamu ichocho, machaina akarova, ndikazvivharisa. Ndikanotsveta vakomana 2 ivavo kukumbira kuna mambo Nembudziya kuti vange vachishandira vakasvika kutorerwa 34,000 ne1 kg yegold nemamwe ivovo zvinotova nemaextra ne2 marori atori murekodi yemagrebhas vakauya nerobhari isina kana kumeso, inonyadzisa nekuzikanwa kwavanoita. Vari vanhu vari pamusoro, hazvinakidzi. Ndinoshuvira kuti nyaya yakadai igadziriswe kubva kuofisi huru yemukuru wenyika. Kunyangwe ndakatadza kumbona vamwe vakuru vakanga vari kumashure, inguva yekuti ndisangane napresident ndichitsanangura nhau yezvinonetsa nezviri kudiwa kuti zvigadziriswe. Kunyangwe mhuri yaMunumutapa yakasiyiwa ine dare, inini ndisati ndarijekesa pachena, ndoperekedza ivo president nehutekwa-tekwa hwese nemaofisi ana akazimba aya kuti varume ngatichitangei zvitsva zvakakanganisa zvakadi zvakakanganisika. Ndo panotanga kuonekwa ruchengetedzo rwechokwadi rwemhepo yenyika yedu. Pane murume ari paconcession apo, ndakati murume rega ndikusiyire dare, murunzwa murume paawati pa pagomo iri apa. Ndakadzidza hoko kare baba hova dzese ndakafamba kufamba kunodiwa nababa. Zvikana nauya mauya nayo senyika kuti kune mwana ari kutotambudzika ari paconcession, hazvikahadzisi nokuti dare rane handa mhepo yenyika ino. Ndakaturika nevakanga vaine nharo nekuda kuroya nyika ino iyi, ndakavakochonora uroyi hwavo vasingatombozivi ndiri kukochonora. Kune vanhu vanoroya baba, mwanzo kwete zvinotaurwa nababa wabhozhongora kuti kugoko kwazodai, kune vanhu vanoroya. Saka ndoda kumboti nyika ino iyi inyatsovaratidza kuti anonzi muroyi ndiani pakati peanoroya anofa neanoroya nyika, yekuti vanhu vakazvarwa naMwari asingazikanwi indomuziva anotaura kuti zvauri kuita bho. Mwari akakuzikai mese ari kuti bho zvandiri kutoita, yokuti ndikumbirire muti wemutowa nechizhazha pakuti mission paya kuti chirwere cheAIDS chipararire pasi pezuva. Chiri mugomo remission, chirwere cherwendo baba chakakumbiriwa namadzibaba Nyasha mushure mekunge ndatsikinywa munzvimbo yekumusha, chandairoverwa nechandaitaura chaizoita kuti ndirohwe, ndakachitsvaka ndikadini, chikaita kuti ndidzokere mugomo resvikire. Munova ndo mune nyoka zhinji dzeroambira nendara. Mwanzamba hamunzvanzi ndara inobhururuka inobva mugomo resvikire yoenda mugomo remakangenyika. Kumhiri uko kunova ndo kwaMuzenda kwashumba yererwa. Shumba yarerwa handidika mazo yakazoziva nhaka yemasvingo eJeriko kubva mukuzvarwa nekupanduka kwemhepo. Vakazonzi shumba kwakanga iri mhepo yakashonga parusapa iine shanduko rechizviratidzo zveshumba, ndobvunzi mondoro, zvinhu zvisina chiratidzo chokuti mondoro chiratidzo chinhu chekuti zvinhu zvemaminimini. Mwanzava nokuti izvozvi ndikabva panapo tichipadzadzana wotonzwa ndatowanika kubulawayo ina ndikwire bhazi indowanikwa ndatowa kugokwa ina ndikwire bhazi kana ndikarwa Mutare imi munodhiraivha baba asi timondoona ndakwe. Saka pesi paya pamainditi makwa Mutare makwa Masvingo makwa Chweshi ndo mafambiro zvinotoshamisa wakawanda. Ndiwo kufamba kwandakatumwa kusvika
pakafira gadzingai renyika revaira moyo kuna Sanyatuko kana varoi nekuda kwebasa rakaisiwa raitwa ne saka kura kuti mukadzi iyeye ndiye inyoka huru inonzi Nyamahanga ine musoro 7. Mwana wamunomutapa musikana ndiye ari muKaribha, ndiyo njuzu yeKaribha ine nyoka inonzi chi Nyami. Kana nhau dzikagadzirwa zvakanaka sekutsvaga kwose kuri kuita chokwadi nyika nevatungamiriri venyika yangu, chokwadi chinova pachena chisiri chokuhwandana, nekuti varapi vashanduki. Manza baba, murapi mushanduki. Kana mukaramba kuti ndiite basa remhepo muguta iroro, ndinosiya kanonzi chii? Sarai muchikwenyana. Kukwenyana kwenyuka kwakurovana nekubayana. Saka nyika ino yakazodzwa chii? Simba rehuipi kubva pamavambo harina kuzorodzwa mhepo iyi. Ndo ine dare rine mhepo yanehanda yepachibondo yandiperekedza kuti ndiende pachibondo paDarwe. Ndinoratidza kuti pamakaradzika vana vari pano handipo ngavabve, kunyangwe naSisi John ngabve, nekuti zvatakatogadzira pachibondo apo ndaiva pashamba nesi aiwo kufamba kwandisingagoni kutsvaga kuda kuenda kumberi kuda kuonekwa kuzikanwa ina nditsvage kuzikanwa pamo. Ungatondoona muHarare muya hafungi kuti ndozvandoita. Ndakagara kana pamujakaranda ure ndakabata kana chimwe chinhu chausingafungidziri kuti ndine chekuita nebasa renyika ino. Tigogara tese gore 2 years, vamwe vakavhunduka vachiti vakarwara vari mumba ndaivaudza kuti ndimubatsiri webasa iri. Ndaingozomutsanangura bedzi kuti nezuro pane akangotora mvura iyi akangogeza kumeso, maoko nemakumbo akabva aita zvakanaka. Iwe unokunda here kuti uite so? Kudzidzisa kune uchenjeri kusingade kuti ndizikanwe kuti ndiri kuita. Saka kune vakawanda vandinotogara navo kana kuchiweshe ikoko vanditori nemhikisano neni muvhireji randiri kutogara racho, zokusvika pakutoti ndakuzobudisa pachena zvamakachengeta mudzimba dzei. Pachiweshe baba ndakuenda kuna mambo negomo nemasabhuku akanditambirira. Mvura yegore rino hama vadikani vana veZimbabwe imvura yangu. Ndakaimisa nenguva kuti ndizotsanangura nhasi kuti mvura yamuona yakanaya gore rino yakanga ine muganhu wekuti ndima yangu kana yaibva inini ndochimisa mvura kuti chibage changu chiome ndikurumidze kuwana chokudya. Ndo mvura yangu yegore. Saka vakawanawo chekudya vakawana, yange isina mvura vakawanda, asi akaita uchenjeri panguva ipi ndeyekuratidza kuti kusvika kwangu iyi muna November. Manza baba, zvokuti pakatsva chimbeu chechikati chikarohwa izuva rakanga riine kutuka kwechembere yandandasangana nayo mudare reCoca-Cola. Ndichivatsanangurira kuti dare ramambo negomo kuti rirohwe nemheni inhau yekukanganisira murume mwana waMicho akasirwa machira kumhepo nepanyama. Machira akanganisirwa ari mugombekombe, ndiye murume akatumwa negudo kureva kuti aMicho ashanduka kuita gudo, vachiperekedza mwana wavo kuenda kubako ninga yenyika kwakapakatisa machira. Rinova ndiro dare randakaenda naro pakakora kwamambo. Imi muri kukanganisira, muri kuita uroyi hunonyadzisa. Ndo pakabva pafa mwana akafira mugadheni mumvura shoma shoma. Ndikasvika pachitiko ichocho
hakuna akada kutarisana neni kuti nditsanangure nhau yechokwadi yezvakaitwa nenjuzu panzvimbo iyi. Pedyo naMambo neGomo vakanga vaine kurwadziwa nekusaziva zvaitika, ndo vakauya vakanditora nemadzibaba vakanga varipo, vakatsanangurirwa nhau ikaburuka sekuburuka kwayakaita, vakanzwisisa nhau. Hakuna kutora nguva mhepo yabva yasimuka kubva kuna Ruya yakananga pazvaitikira. Iyo itsvimbo ndeyakavaitira basa yese. Kati chiona mafambiro aita mhepo iyi, mawira aita, ndoda kuti ivhune miti ichibva muna Ruya kuratidza ndiyo nenzimbe. Ndobva yadzokera manze taiona, ndikati hamuchafe makandiona futi, ende handichagari guta rino. Pane zvandatotumwa naBaba, nekuti makadamburwa tambo yemvura. Kare kwainaya mvura ichikumbirirwa muna October, mukumbiriro wemvura ndiri kumasvingo ndichienda kunoteya mbewa ndini, pozoitwa mukwerere wandinoenda kumasabhuku, mukuru wemasabhuku naMambo Vanyamandi navaGutu, kuti dare redu ramira zvakati mugore rino, mvura yedu yakamira zvakati mugore rino. Ndodura mazwi regore jena negore dema. Ini ndirudura mazwi regore dema negore jena, kureva kuti mute nerimi. Mazwana ba kuvambwa kwechechi yenyenyedzi nomwe nezvakakanganiswa mudare rekutumwa kwaBaba Amicho richisirwa Gibson, ndikatsanangura ndiri pasabhuku Mavhurambudzi, vakasara vakari pakata. Ndikaenda pamapondera vakasara vakari pakata. Ndikaenda futi kunani uyu pamukaiwa vakasara vakari pakata. Ndokuenda kuna minista na MP wacho. Saa mudare rese kubva kuna Chipadze Mambo kuna Musana tichinokumbirira mvura mugomo raMusana kuti ndakutanga basa renyika. Ini ndini ndinonzi chandavengerwa chii, ndopa ndakazoisa zita rekuti chandavengerwa chii, ini ndichiti ndisunungure nyika. Manzwa baba, ndakarambwa nevana vangu vese vanondiona seSASCAM, famba kudai, havandioni semunhu. Vana amai vacho nyakuzvara vakaita kuti ndizozvara vana ava vatambudzike, dai zvaitozikanwa kwaisatove kutoita vana vacho, nokuti ndaisatogadzira nhoroondo inotondirwadza nekudzimbira mwoyo. Vakasvika pakutoti hava aiwa ibenzi, haungagari nebenzi, baba benzi, havatofungi nezvenyu. Kusvika ndanzwisisa kuti zvandaraswa mukati mehukama hwekwangu ndevapi vanondida mukati mavo. Ndakavatsvaga ndikavawana. Ini pachangu ndakunzvera mwoyo yevanhu. Vatete vangu, baba munini nababa mukuru vari kumusha naamai, vakanga vachitukwa zvokunzi varoyi. Ndakatsvaga uroyi hwavo netsvimbo iyi yamuri kuona pamo. Ndakaona pamba pasina uroyi, manzo baba, asi paine nhau yeumambo huri kurambwa kuti huve matiri. Isusu pamba pedu isusu pandakabva panofanirwa kuti pazikamwe neutungamiri nemi nevamwe majournalist futi vakauya vetitya cheMTV vanofanirwa kutoziva kuti pamba pane mushonga unovava nyika yese, pamba pedu isusu. Sandingokumbirawo nyika kuti zvese zvamuri kuita zvese, hakuna munhu anokunda zuva. Baba Ndunge akada kuuya kuzobata pahari dzangu, ndakamuudza kuti kwete, akafa, akaenda. Ndunge akaenda, endofushira baba, vanoenda vega, nekuti ndakatsanangura ndikati musabate zvamusina kurotswa, zvamusina kusvitswa. Musvitsi ndini baba, kumakope kudimbura hope dzevanhu vese zvinzi mazvana atiroti mogorota sei.
imi makandiramba. Ndingakuredzai gwara rezvinodiwa nababa sei kumakope enyu kubva patsvimbo iyi. Imi makandiramba. Nanhasi ndiri kufa nenzara. Vane tsitsi ndivo vanondipawo izvo zvavanenge vainazvo. Ndikazvitambira. Zvikanzi chienda unosendeka kana kunozorodza tsvimbo yechinanhara inova ndo yakatsvagwa muguva ichinzi muguva raMugabe. Vanopenga here ukatsvaga tsvimbo yemuguva raMugabe. Ngative nechinanhara chimwe chinonakidza. Utungamiriri hwaGushungo inhaka pamazuva ake. Inofanirwa kutochengetedzwa, zvoonekwa kuti zvakontribhutwa zvese zvoendeswa pazvinofanirwa kuti zviendwe zvichirangarirwa muripi yababa vaMugabe, yaMuzenda, yaVangomo. Vangomo ndo vakandipa imba kubva pakuzodza mbiri yeumambo hweMandebele neMashona. Ndichigara pa144 muna Park Road. Road yekuenda kuShavane. Handiti. Pane pamanditi jambe kana kuti handina kupanzwisisa. Ndoda kuziva kuti ngoni dzichidzika pana Nyasha dzakauya nechiratidzo chipi chinogona kupupurwa nevemunharaunda kana vemumusha menyu kuti zvakaitika pamwanakomana wedu ndezvizvi takabva taona kuti pagara ngoni? Chinhu chokutanga chanoda kupupura nyika yese izive ndichiti ngoni dzichiburuka kuzoratidza kuvanhu. Yes. Ndezvamanje. Okay. Naika. Asi ngoni dzakaburuka ndina ticha vanonzi vamareverwa. Manzwa. Ndiri grade 5. Ticha vatori bovu ndindofanirwa kutovasunudza kuratidza simba rezvatakasainirana. Manzwa baba, vari muyerashiri. Baba futi vakasara pakufa kwababa vangu ibofu. Ndo vane dare rekutanga kwakaita ngoni. Ndiri grade 5. 1994 13 March. Kuzouya kwengoni ndandapa mazowe. Ndichitumwa ndine hazvina anototsanangura vekumusha. Ndinototsanangurwa nevatoro. Kunyanya kushamva ndokune nhau inotsanangurwa kudzika kwezwi. Nekuti basa rese rakaitwa nepa Coca-Cola apa ndandatova kuno. Asi basa rese rakaitwa pamazowe. Ndo pandakabva ndasunga jira jena rinova iri randinaro nhasi pamuhacha kuti zvese zvamunokumbirira hapana chinobuda. Handiti. Mubvunzo wangu wechipiri handiri kuti nditore mhemherero kwamuri, asi ndiri kutaura ndakamirira vari kumashure semutapo wenawo. Handiti. Tichitarisa munyaya dzechitendero uye kana nyaya dzechivanhu, kune vanhu vane simba risina kuchena, simba rekugona kuita mashiripiti. Nekuti even kana tichitarisa mubhaibheri kune vaishandisa tsvimbo dzichiita nyoka. Handiti nichokwadi. Zvimwe chete zvavamwe vari kuona nhasi madzibaba Nyasha vachitaura vanogona kuti basa remunhu harina kujeka, asi munhu ane simba rekuita mapipi ekuti isusu vanhu tisina mweya tikobvuma kuti mutumwa weAfrica. Tingapawo isusu nemaziso edu, isusu nemweya yedu, tingatendesei kuti murume wandigere naye pazuva ranhasi wandakatarisana naye mutumwa waMwari, mutumwa weAfrica ari kuita basa rakachena rinogona kusunungura Zimbabwe? Ini ndakatumwa nebasa rakawanda. Randinotarisa kuti inini ndiri geologist, muoni wezviri pasi wezvicherwa zvese pasi pezuva. Ndeimwe mhinduro inoita kuti nyika izive zvisiri zvokukurukura pamhepo bedzi. Ini ndinoita inonzi practical and theory. Kuita nokuti
kureceiver nokutobata chinhu chacho nokutochigadzika pai. Saka kayangu yekuti nyika ino iri kuda kuvakwa indiri kuti president vaMnangagwa, baba Love More Matuki, vamatanga chaivo pamwe chete neutungamiri hwemasoja kubva kuna Chivengo nezvigaro zvavo. Ini ndakamira kuti hakuna chinondinetsa chinoita kuti ndinyaradze umbavha, chihure, zvese zviri kuitika munyika, tsaona zvese, kuwirirana kuti ndimbotanga ndambofamba nyika togadzirisa tozorodza mhepo. Toona murume mumwe chete ari pachipotera anozikanwa neni bedzi, ndiye baba manzo, ndiye mambo wemadzimambo. Tofanira kuti tinomuona takananga kubhoera kwaMurambinda, nhau dzose dzemafambiro akaita zvinhu nepakakanganiswa nyika ino, totanga kuona kutsika kuti wani pamutirwara, pagomo regombe, pamutunga gore, zvienda zvichingoenda zvakangoenda zvichienda zvakaenda nemakomo zviera kuna nenzvimbo nenzvimbo nemaguta. Toratidza izvo kuti zvisimbiswe sebasa rinenge raonekwa kuti goridhe kuti ringe richizikamwa nevana venyika. Chokwadi baba, ndini ndichikwinzwa ndichitumwa ndina Patrick Mutasa naDavid Mutasa vanobva kuManicaland. Pakaitwa makeji pa5 meters, makeji nemakeji amai Mutasa vacho. Didmus Mutasa akauya, ndikasvita nhau sezvazviri, ndikanovhurira maWar Veteran eShamva kusvika Chihuri. Ndamugadzika kuti ive nzvimbo yakarembekedzwa kuti ine mukuru wemapurisa. Kusvika ndanoita mutoro wekutorwa kwepurazi reDouglas Farm, tichisumudzira kuti pange pachizoshandwa zvinonakidza, tichidzosera simba revarwi verusununguko nevagari venharaunda. Pane nyaya yemataura yambuya nehanda, tichitarisa iye zvinezvi unogona kunzwa kuti kwakati kune mwana, kune mudzimai ari kuti ndiri kupoterwa nemhepo yambuya nehanda, woenda kwakati ndiri kupoterwa nemhepo yambuya nehanda, woenda kwakati ndiri kupoterwa nemhepo yaCharwe, ndiri kupoterwa nemhepo yaCharwe, ndiri kupoterwa nemhepo yambuya nehanda. Tiri papi? Tiri kuenda kupi? Maita basa. Tiri muHeritage. Isu zita redu remavambo ndiCharwe. Zita redu remavambo yeZinata, Heritage iZinata. Munza baba. Isu tiri vana vemunhu wani, nyika yose. Asi pakava nekuuya kweuchenjeri kwokugadzira matunhu aisavako kubva kuzimai razvara vanakomana nevanasikana vakupararira nemaguta. Munza baba. Munguva iyi ndopakashaya akamisa kuti nhau yedu mavambiro ataiita nepayava yatosiyana. Kwanga kwangu kuenderera nekuenda sakura kuti nyika yese pakupedzisira nekunonoka kusundaidzwa nekukasika kuzosundaidzwa yaifanira kunge yakangoita kumwarira pakangovakwa pese pese. Asi kune mbiya yemhikisano iri kunyenyedzi nomwe yandakasiya ine bakatwa rakatsira pasi. Handizvo ndoifanira kutanga yakochonorwa kuti tikwanise kunotora bakatwa riri kunongedza zuva rimwe. Zvese zviri kuitika izvodi. Asi tine utungamirirwani wababa vaMnangagwa nesekiriti yenyika. Zvinotangira parufaro apa. Ndo pane mwana waMunhu Mutapu, mwana waMakoni. Tozochidzoka futi kupi? Kuchiwezhe kunova nedare raMicho. Kureva ni mhepo yaNehanda, mazita chete angotaurwa ndeimwe chete. Kana chinotsanangura ikanzi yagara apa ini sehomwe, svitso rehomwe yaNehanda, homwe nehomwe zvinotozika sawira nazo nesawira naika.
ndichitosvika ipapo ndinotosvika ichitotanga kutaura kuti ndiwe wandanga ndakamirira. Mazona yani handa yapupura pakawanda, pagoko yakapupura pane mbudzi apa, pamambo makore yakapupura apa, pachengoma pamusha wachengoma pana namoyo nana shumba, ndo pane krawa iri kuita kuti nhasi uno utungamiriri hwenyika hunge hwakazodzwa mbiri kubva kuna Shumba Murangwi, kupupurwa kwemamhepo emakombwe, ndo pane krawa pagoko apa, ndo pana chief nevana ana chief makore ndo vabata chiera chegomo renyamahanga zvichienda pagumunya, ndo panova nedziva rakavigwa zitateguru revaira moyo richizosara rakapakatwa mumusha wani wevaira Nyati pana Makoni. Manzavo mukadzi haana kana mwana, ndiye ane dare rinofanira kuti tisunungura zvese, ari murapi mukuru wedare renyika ino. Saka mhepo ndeimwe chete, kuwanda kwedu vanhu hakuna zvakunoreva. Ndo zvandotsanangura pamusoro penhau yemhepo yanehanda. Kuwanda indiri homwe, ini handisi dzinde, indiri homwe panosvikira mhepo yotsanangura nhau yezviri kudiwa, kuteerera kana kusateerera inoenda. Wotodza kune chinanara chaitwa Guruve, imhepo yanehanda yatoita basa ikoko, baita chinanara kuZambia, imhepo asi ikoko haichatedzwi chinzi nehanda, yava mhepo mweya mutsvene. Mukubva mukupupura nezvandakashonga nezvandakapindira kunotambira mweya mutsvene unoporesa uri muungano yandiri, muri kuona papo. Saka nehanda imhepo inotaura iri mitumbi yakasiyana siyana, pachida kutsvagwa chokwadi chezviri kudiwa kuti zvigadziriswa. Ndo chaita kuti mhepo yanehanda ichinzi iri pakati. Ndo ine doro rakabikirwa pachemutengu. Ana Robin Bawe vachiuya, hakuna akakwanisa kuziva ini neuwandu nezvandakavinga nezvaiitika inananutsvaga kuda unozivikanwa. Ruben Barwa achipedza basa rake achiita, ini ndakanga ndakangotsindira dare kuti handiro randakamirira iri nderekusundaidza iri nderekugadza mapfihwa enyika. Ndiyo mvura yandakazokumbira kuti iro randakambofambira iro ndikauya ndikabata nemasabhuku amambo negomo tiri pasekerera kukumbirira mvura muna November. Idare randinodavira kuti mvura iyi vangaite nharo, asi nhau yepakakora ndinoitambira ndichiti ndo ine dare regate remvura randakaturika parufaro. Kana vanhu vachida mvura gore rino iri tototanga tatosvika parufaro. Voita sei nekuti mvura wagara unotoida? Ndosaka tatoti uya kuti tipanane mazwi echokwadi kuti president nenyika nevana vayo nerutsigiro rwakapiwa pa 6 million votes baba vakasimba neni nyika yese yakatarisa nemauto ese nemapurisa vanovatevera vese kutanga kuti parufaro apo tosangana nevana paine hurukuro yenyika toenda Bhoyera dzapasi takasangana nemhuri yekwamunhu Mutapa nemhuri yose yandakafamba nayo. Vana vandakafamba navo vachindivigira zvokupfeka zvokudya zvandakapfeka izvozvi ndivo vakatobva nazvo Tanzania. Saka senyika tinofanira kuita sei tichiuya kwamuri kuti tizadzikise mukwanise kutanga nekusumudza dare renyika iri kuti mhuri yeZimbabwe igare mvura iuye munyika? Chikuru ndinoda ambuya mapondera, ambuya mapondera nemhuri inouya yatakabata nayo pakukumbirira mvura, tichizotakura mvura yenyika sekutumwa kwatakaita nababa Amicho pamweya kwete kuvaonayo. Ndinovaona pakuona kwangu. Baba Amicho wakati chitora mvura yese makungwa yese uise mubhodhoro, mvura yedenga rese
ngoisa mubhodhoro ndatobata dare. Ndo pane dare renhewe rekugara pamusoro pemvura. Ini ndinofamba pamusoro pemvura zvisina kuti ndinofungidzira. Saka nhasi uno ndoda kuzviita, nyika yese yakatarisa nekuzarirwa naivo president nokundipa vekufamba navo. Ngevasvika kubhoyera kwaMurambinda kwadzapasi. Ndo kune mavambo ekusangana nemhuri yamunomutapa neKirawa ine chikomborero chenyika yose iri murukova rwadzarova. Handiti madzibanyasha mashoko amataura akawandisa. Toda kuapa mukana nenguva yekuti apinde munzeve nemuhana dzevana veZimbabwe. Tikaramba tichizviwanza zvinopedzera zvakutoti confuse nekuti kana neniwo panapa ndakonfusika kuti tataka papi taperera papi. Toda kuona pekuchisira tozoenda muchikamu chechipiri tichiramba tichitekaidza nhau yedare. Mashoko enyu zvakanaka baba. Chikuru hapana chinokonfuse. Asi pane nhau ine mabatirwo anoitwa nyaya iyi. Musachikonfuse ka baba. Pane mabatiro anoita majournalist nevose vanoya kunyange ndiri kwaRusape. Vanogona kutadza kunzwisisa kuti nhau iri kutsanangurei. Asi rega ndikutsanangurei ndichiti pamusoro penyika kuna atumwa anotambirwa napresident. Naika anopiwa pokugara nemhuri. Ndosvitsva kumusha ndichiratidza basa remasumukira ndakaita kupi iyi tsananguro pandakatsika ndichitambirwa nemadzimambo nemasabhuku ndochiripo. Asi kana tiri kuti hatisi kukwanisa kutsika nemo muchidimbo hainetsi, nekuti oneni ndinenge ndichitonzwawo kuti pane mazwi maviri matatu anopendera zvese. Naika chikuru chiri kuda kugadziriswa kuzorodzwa kwemhepo yenyika yevafi kubva hondo payatangira nepairi nhasi, nekuti hatisati tabuda muhondo. Titori muhondo, pada kuzorodzwa mhepo. Tiri mumusha wasabhuku Smart Manana kubhoyera nemapurisa nemauto edu. Ndicho chikuru tichibata zviteuro zveminamato yese yandakaita. Naika nenzvimbo dzese dzandakatsika dzemadzimambo. Munguva iyi ndo zvinotambirwa kuti chatakuita ndo mavambo nekuti tinenge tiri paground. Asi senguva yamauya kusvitsana ukuvana indinoitambira ndozvipa futi nguva yekuti ndikurukure pamusoro pese pandakatsika nevamwezve vasiri kuda kutobuda pamaredhiyo nepamaTV vachiti tiri kutambisirwa nguva nokuda kwehurumende, havachatodi kubatsira vanhu. Rega ndikuudze vana veZimbabwe, kune vakatoti hatichatodi kana pano paitomboitwa machiri zvakufanana neni. Indikandika handichatodi kubatsira nyika yacho, handizvo ndine maturiro andinoita. Wazvona ndotosendeka dare, nyika inotambura zveshuwa. Saka pese patiri kuita izvi ndiri kuona dambudziko rakakura kuti ndizonokoshorera chikamu chandasunga chinonetsa. Saka kana tati tisunungure nyika, inini ndakamira kusunungura nyika. Zvakamira nekusunungura ndinenge ndakuti nhoroondo ndokuita. Ndisina kutaura ndina nhoroondo ndokuita. Kana takadaro uye mukuita kwangu hakusi kwekuita kwekuti nyama yangu ipembedzwe. Anopembedza basa randakatumwa naBaba ndiye vachagara muJerusarema raBaba, munyika itsva izere uchi nemukaka. Ndivo vanofamba neni, ndivo vanonzwisisa kunyange mutungamiriri wenyika. Sei vachida kuzotsvaga ini wo zvangu ndauya nehurukuro
asi pasina chiri kugadziriswa pandiri. Nyika ichifa nenzara, ndirini zvemuiti wazvo? Ende kusiri kuwanda, ndini muiti wazvo? Ndakatumwa kuita zvechokwadi ane utsinye kuvana vababa vangu kana pamutumbi wangu, anorangwa neshamwi. That's it. Baba ndiriwa, ndiriwai, baba ndiriwai akatumwa, baba ndiriwa, ndiriwai, ndiriwai yakatumwa, baba ndiriwa, ndiriwai, baba ndiriwai yakatumwa, baba ndiriwa, ndiriwai, ndiriwai yakatumwa, baba ndiriwa, ndiriwai, ndiriwai yakatumwa, baba ndiriwa, ndiriwai, ndiriwai yakatumwa. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.